rege timbokupaiwo zvivamo vaimbi vakandinspire. Baba Shiro ndo vamwe vakandinspire zvekudaro. Rekatimbokuroverai baba Shiro yavakamborova yonzi zuro ndizuro. Rekatimbokuroverai
regei ndikupei futi kamwe kaMacheso unofarira kuteerere zvakanyanya sekuti ndo wakandiinspire. Apa rega ndimbokupai kari pabhamu rangu nyowani dzva racho rinonzi Tenda Mwari. Tenda Mwari rine 6 masongs. Ndakupai nchaloncha muna 23 August ndobva robuda bhamu rine 6 masongs. Saka ndichambokupai nzwisa ye1 song yandakukupai nzwisa yechikwata VK Stars, Void, Volcano and VK Stars. Ndo zita rechikwata VK Stars.